for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
kamwe chete kanonzi kabodzi pachishona chekwangu. Pari zvino ndinoda kutanga kutenda mukaranga anova anobikira mupwere akagara papedo nenuyo. Ndingati pakutaura kwangu nditi mupwere nekuti pane mazwi andoda kutaura. Ruzhinji rwese vazukuru vanouya kuna sekuru pano nevamwe vasina kufunda kusvika pano, asi kune mazwi andichada kundotuma vanhu vandichatuma panapa mugoona kuti nyaya yandiri kutaura ndeyechokwadi. Titange kutendewo kwamhofu achihera vanobikira vamwe achikagara naye pano. Ndine vapwere vamwe vakushereketa kana kuti vakushina mukati menyika nevakatikomberedza. Vapwere vanhu ndichada kutuma vakuru vandichataura nemazita pano, ndichavatuma kuti vaende kwavari kunovasunya ndakuvatumira dziri imbwa. Pane vapwere vakuti mukugara kwavo nemukuchiva zita kana kuti nekuchiva zita riri pahomwe apa vakuzvishedza vari mumasango vachiti ndivo. Vapwere ivavo ndoda kuvatumira makava pane vane ziva inonzi Shona. Ndoda kuti pasina mazuva akawanda munzo kuti vasvikirwa nemakava, ende makava aya vachasungwa. Saka pari zvino ndichatuma vedzinza rekumupwere watinaye kuti vanosvika vasunye ikoko kuwanike zvichaitika. Kune vakateerera muzoteera pakufamba kuchaita nyaya iyi. Sure. Nyamasvisa chirorodziwa pari zvino nditange kutuma iwe musuruvari wanga wasina tsitsi. Pakutuma kwandakukuita musuruvari unoudza vamwe unoudza pane anga asina tsitsi futi wandaiziva uye mukomana Tambo. Usvike vapwere vasunyiwe neshamhu ingadai kunochisa, ndichiedze newo matambudziko ndiita upete maoko mupwere wako achivhuvhiwa. Ndaiziva inini kuti dura rake raiti rakazara rezviyo, ini sahura wacho padhuze ndaigara ndisingarimi kaini, ndaigara kufamba izvo zvigumbo rangu rimwe rakudzimba nekufamba. Ndine rimwe gore kumazuva ndikataura ndakushedza imi mutumbi yandashedza pano pane vanga vakateerera tiri kune imwe nzvimbo yataitandara. Ndakasvika pakuudza varume ava pakatumiwa natsoko vakava vakasoma muzvifambiso zvanga tiinazvo. Pane vachiri kuyewo ndambotaura mazuva angu andinotaura sendakarerekera kunyaya imwe yandinoda kukufungisai kuti ndakati ndataura kune varume vandashedza kuti chidegure anga ari murume pache zvake ndakumushedza chipindira mukati menyaya idzi. Koingowani wakuvhuvhiwa ndewako mupwerewe komumutarise ingawani pakufamba kwaanoita. Ndinoda kuti kana kufamba kwaanoita mukati menzira umo anofamba zvifambiso zvaanofambisa zvinove zviguru mukuti ini changu chiriko chiri mumvura chiri kuuya chisasvika muchachiona pano. Ndinisaurekawo munhu ini ndine rimwe ramazuva randinodai kukumbira chiri kuuya chiri murodhi muchachiona pano hachivanziwe pachinosvika pano. Sure. Ndine rimwe remazuva ndakataura Shona yandiri kutaura kune vakateerera pwere. Ndati ndatuma makava izvozvi anobata vafana vari kuita zvavakuita izvi. Izvi handichazvida izvi. Ndaitidura naNyamasvisha parinozara ndaiona pauyiwa nepureti nemwana konzi Matere ndiwo mugarisano wandinaye padhuze. Bataoneka pureti apa nzara chaiye kumba kuya tovepo. Aiwa ndavasunyoka naye vapwere vakuita kushinawo. Pari zvino nditendewo Nyamasvisha. Aiwa ndinoona vapwere vese vakaungana pano. Chikuru chavanoungana hana dzavo kuti dzidzikame vachingopinda muno muyadhi. Vanotanga kuziva kuti munotauya mumbiya yeNyamasvisha. Ende imbiya isinganyadzise pano yavarwere vanouya vachinzive kubatikana kwavo kwakasimba nehama dzavo vachiti hatidzoke naye. Asi anobva panapa akutoshedzera ndipe imwe mosadza. Mupuwe yanenge akutoda kutodya egani. Ayo ndinotenda Nyamasvisha. Mbiya iyoyo ngaigare yakazodzewa nekuporesa urwere. Vanouya vachitiwo vakabatikana mukati menyama dzavo kana tukavasiya kudzimba kwavo kusina kumira zvakanaka vagodzoka nekupupura chipa vachitaura kuti ayo kumbiya yaNyamasvisha ayo kupora tinako. Ndinotenda Nyamasvisha. Pandasidziro zvikomo zvepedo zvigamuchidzano zvemhute zvichitiwo kune vandasiya asi vandatsudzawo vapwera vamuzovangwarira. Wandataurira uyo wandati uyo Nyamasvisha wandatanga kutaura nezvakamamudza zita rake. Iye ane hasha ndakatuma naTambo. Ndakati iwe kayo munhukadzi kachipindira apo chitegureyo usasiye mwana achitiwa zvaakuitwa nevapwere avo. Muchanzwa izvozvi makava ndatuma anosvika. Aiwa ndatenda kumurezi Mururu namuridzo anga achitotaura uyu
anga achitaura handiziva kuti muzezuru here kana kuti muchikunda kana kuti ndiani. Ayo mazwi ataura kutanga kutenda nyakubikira kusvika naanobikirwa atenda mazwi akanaka chaizvo. Andipinda munzwara kusvika kugotsi ndabva ndarangarira mumwe murume waigara kunonzikwa kuchibvee padhuze pamukumbura wainzi Kachinda agara akagerwa bhibho. Ndabva ndarangarira mataurwo anga achiitwa zvandipinda mugotsi nomupfungwa. Ndabva ndafunga unonzi uteno waibikwa naambuya matauriro anga achiita murume uyu nokuti ndokwakapinda nasiteteguru tasvikoko. Uteno munouziva kanyira nhewe muriwo unodyiwa kana kuti fototo kana kuti bonongwe chinheketeke chinobikwa nembeu dzokaruso. Ndiri muzezuru, sorry, chizezuru chakandibaya. Ndakuchitaura pachizezuru ndinotenda sekuru tateguru Tasvi nomusi womugovera vakagara vakataura kuti musi womugovera aiwa ipfumo rinokandwa naakatsinzina richinobaya nhoro ichifa. Kwaiwo wakasvinura uno maziso ungaipotse. Aiwa ndanzwa kufara nokuti ndambotitarisei ndanzwa huwi hwarira. Teteguru Tasvi vachitaura nhau dzanga vachitaura vakanzi aiwa nambuya nehanda sekuru Kaguvi chaminuka huwi kana ichinge yarira uchatanga kunzwa inonzi UMP uzumba manamba pfungwe ichatanga kupindira uya kuzobatsirwa kubatanidza nemakaha pamakorokoza. Bora huiba pamurewa panyaguwe ndaona vapindirani bhodha nyama panda vachisvika kuti aiwa regai tisvikeko musi womugovera kuno susususu unosutiwa tisvikewo tonoona kuti kochichi kuitiwa ikoko kuna abi yangu wee. Ndatarisani ndaona chikombedzi chiredzi chompani kumachanganuko. Ndakotarisa vamwe zvikanzi aiwa vanochengeta bvudzi richierera. Ndikati aiwa ndana rasta. Zvikanzi aiwa ndana dread. Zvikanzi aiwa ndana gwenyambira. Ndikati oh. Hazvina kudya nguva nokuti huwi hwakarira hwakanzi kune doro iroro richabikwa iroro. Mese mhanya imeende ipapo masusu aya achanwa masusu aya wanwa kasingapere. Utenda hunotambudza utsokotokono hunodzimba miri mabayo vasina mazino novasinganzwe vasingaone novanorwara musoro wamuringa zuva unoona zvichitaramuka kana kuti kupora. Ndabva ndanzwa Chesa Rushinga nyama hobogonya matikiti mazove bridge vachorera. Ndikati uko yarira akusi kutamba endai munoona zvikanzi wokuwadzana hatingasarire pakadaro ndokubva vachorera vochitungwiza aiwa tingaronoka parugare akungodaro hei vachorera vese umebhorini Belvedere yakazorehwa nasekuru vangu pabharabhadhiya vachorerawo. Ihuwi hwasekuru kukurukura kutaura kureva kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Kana upabudiriro ndaona varipo ino upanotoni ndaona vachitenderera. Ndatarisa ndikati kwa vanobva kupi vamwanzi ndovabhurawayo Puram Tree vauya neapa pana zvimbe vachingokorokodza mheno vanonzi vachiva vanani vese ndokubva vachorera vakananga karipa asi vaenda nechinhoi pana bhangeti vachiuya vese. Ndikati aiwaka uyai mese hamungakangamwe veDarwen vekwabomba vanga varipo vakuchisecha vakuchibvea vakuchimbuwe pakananga pakatarira pakajokoto pakasimbwi vese vanga varipo ipapo wedza gotodorowa vese vanga varipo ndohuwi kuchema kwehuwi yasekuru. Ndaona zvatambudza zvadzudza zvanetsa kuti aiwa totosvikapo ndaona kwachigodora vangobuda kuita kulapuka kunge mbeva so. Ndikati zvakaoma. Ndaona vana nzou vachorera avapo here vana nzou nai vana makombe vanamira humba muromo murefu kufukura pasi. Ndaona vachorera vana manjenjenje vanosviti ganda romvura vomavara miera mbizi vana shava
vana nhari vana chihoro ndisingakanganwe vana matema ivabva vasvikawo ipapo. Vana Nyati muripo here? Musanyara kutaura mutumbo wenyu hauchise haunyadzise wakanaka ingawani Nyati inongovhunduka chero isina kugumburiwa. Nai vana Shumba muripo? Vana Miyera Soko mujazokuba kungokorora muridzi asati akuda. Mutumbo unonakidza fani kuona uchifamba nokuti musuwo wakareba. Andikanganwe muringa dzose shiri zenda simbirori marunga muoni wamudenga uya kwamaita vazukuru ndinokutendai musi wamugovera tateguru vanenge vana makwiringwindo yavo yavanenge vachiita. Makwiringwindo aya ngayapinde munyama dzako. Akasangana nourotozokombwe noutotonyo unobva mukati memiri wako zvinhu zvako zvichitambanuka. Ndinokutendai vazukuru handingakurukure yakawanda nokuti ndiri muzezuru. Ndatenda vazukuru. vagone kunge vachititaurira zvingadai zviri pamwoyo wavo pakutaura nesu vazukuru vasekuru. Saka panguva ino taakuti Nyamasvisva vakutaura nemi Chirono. Yanguva ino. Aiwa. Ndinozinzwa mupwere. Kwaziwaika, kwaziwai navazukuru. Murekaona kapwera aka. Zvinobva pakamwa pakaita zvinokakurira. Ndo pakaimbowa musoro kadende. Kadenya kakatakura zvakawanda. Ndo savera wana Nyamasvisva. Ndinomupa mukana nenguva. Kunyangwe ndaora ndafa chakaora chemusha anobata ndizvo nai. Saka savera anokosheswa ndizvo nai. Anoremekedzwa. Imbwa inonzi Futseke ichena inodzoka chete payanzi Futseke pa. Enda kuro ikatazo ikudzoka chete papi.
Okay, uchafa nchakuona. Muroi ndizvo nai. Anoti tuna chirume vandipe mari kundivhure door. Ufuru wakaita seyo. Vamwe uchama dai waka. Tibetu udzure. Ai mabanza. Aiwa, nemashoko ataura, muisire maoko mupwero. Chekutanga ndisandairembesa kuendesa kurefu, buya rakapedza mupini nai. Mashoko angu andinotaura muzuva ranhasi remugovera anoda muchimwa kusvuta, ndizvo nai. Zuva ranhasi tikangozoshande zvedu, asi izuva rangu rekusafoja pasi. Kukumbirira vese vane urwere hwanetsa hwendambirira mukati metsingano nyama neropa. Ndenge ndichiutira matare yenyu apo here ndizvo nai. Ndo pandinotaura kuti kunyange wese asingade kubatsirwa asingade da sei kungouya kuzongotandara unotopona kunyange usati wapiwa mushonga wata sei. Saka kumana chimbondivhurira hari dzeidzi dziende kuvanhu 3 minutes dzakawanda kutaura naapwere vachisvuta. Ngausanange mumasabhuku kana kumwana usangano ngausvike. Bozo kana kana masabhuku sabhuku achata mukombe 2-3. Saka ungananga nyimwemedza matari pasaidi. Machinda ngasimuka tikati zvo wapada machinda zamire kunongedzerwa nai. Saka kuhana itendere vakudzura tudere vai kusvika uko. Vakuona ravo. Ndinoti kwazivai kutaura kunwa hakutaure asi kanomedza ndikanenge kachishanda ndizvo nai. Nzeve dzakaita sei? Chekutanga chikaranga chedu chatigere kuita ndechechivanhu. Tisati tatsika mbiya kati hari dzevakuru. Toda kutanga kutenda mondoro dzakare dzenyika ino vadzitateguru vamwe vakafa saka tisununge tigare zvakanaka. Handizvo? Chakare chivanhu chatigere kuteera mwaka nemazuva. Ana mbuya nehanda. Ana sekuru kaguva ana chaminuka. Vakafarana. Asi nyika ino yeZimbabwe nyika yemhondoro ndizvo nai. Tinogara tichisafoja pasi kuti nyika ino tiwane rusunungo tiwane kugara zvakanaka ndizvo. Kana muhondo makomrade vaitungamirirwa nemidzimu handizvo. Saka ndo vatigere kurangarira rufu rwavo rwaitishungurudza ndizvo. Togotendawo pekare. Ini ndikutaura kana ndini nyama zvivo. Nhari nendero mutsunga. Vakati ndana chihoro. Munorinzwa. Zvakakosha. Ini ndinotaura nemutupo wangu anoda kundiwira usiku ngauwe. Ndini nyama zvivo vacho. Asi ndina mapwere vamwe vatobata nawo. Imwe mutupo ndogona kukundika kuitaura kuipedza. Tina makombe, ana shiri, ana nyati, ana mhofu. Ndoka takatora kwa na mhofu. Asa ana kuti mundiomberese kana mayabani. Toziva kuti makawanda ana mhofu. Ana chera. Pakamwa. Handizvo. Vanhu vachitendera ndichitaura kuna wenda pagirasi. Funga matauro enda ekuseri muende pagirasi handika. Tichitaura tichikurukura panapa. Munoona zvatiri kuita izvi. Tinotendawo ana shumba. Ivo ana shumba asi ndovatungamiriri venyika ino. Ndana shumba ka. Totovaitirawo futi kuisafoja pasi kuti vakomborerwe. Vatitungamirire zvakanaka ndizvo nai.
chivanhu chedu atochikoshesawo kuti tine mazitateguru kunyange vakawanda vari makona mana tiripo kutotiziva kuti tiripo. Saka tinoda kuti vakomborere vatitungamirire zvakanaka ndizvona iyi. Tine madzimambo mamisha umu vanotora futi kunana shumba. Chivanhu chakara chiripo kwese kwese chiripo chivanhu chakara chamafambira iye nese. Hatigare kukangana kutaura kuti chimina hatichide chisi chibisi ndo chipiri nai. Honzi amai orara nemwanakomana, mwanakomana orara naamai, baba orara nemwanasikana. Hazvidiwe. Chitarirai muone hezvo. Takudya miko. Pane vanondinetsa. Honzi ana moyo. Anza havadye chi? Moyo. Ko vanouraya matemba payo vanobvisa moyo vachirasa. Aiwa ndimotipindira vana moyo. Hambvisi munodya moyo. Kana kuti pane moyo munosarudza kuti uyu moyo ndoyi. Wamudye moyo womombe. Umatemba munodya asi moyo moyoka. Bhozi demba ritorarama nhonge rine moyo. Asi mabanzwa. Saka tinokumbirira kumudzimu yese ndipaka ndinogara chivimbisa nekutaura kune vamwe hanzi sekuru aiwa tiyozotisimudzira mudzimu yedu pajekerera hatikwanise toda kuya private. Zviriko nai vakunetsa kuda kuya kabisa. Iye mudzimu unokumbirirwa murima inoya pajekerereka tobvunzana ndizvo nai timapapi madii ndo chikaranga mobikirwa doro kana doro kumamisha kwenyu. Ndotokwanisa kuti uya kutozobikirai chida chikaranga totosvika nekwamambo poiswa upo pasi mokumbirirwa nekumhondoro mozivikana kuti pane chikaranga chikuitwa mumusha nai. Ndo chikaranga chatigere kuita pano pa7 anasore mebhorini kurapana nekuporesa vanhu dziri tsika dzedu dzechivanhu. Ndinoshandisa miti ndo mushonga yakasikwa nai. Saka yenyadenga ndikanga nekumutenda ndemusika vanhu ndizvo chizotungamira nemadzitateguru edu. Asika chandoda kuimbisa ndechekuti manzwa amazita aitawa nemupwere kuti aiwa iri zita iri rakabvira kare rinorema rinokosha kuti sekuru tasvo. Vai vaishanda vachidai vamwe vaye zvino zvaakupera. Vakomana vatumwa vakatsamwa. Ndoti nyika izhinji yashungurudzika. Zvakaoma munhu kutora fesi yemunhu oishandisa kwava yako. Vakawanda vakubhirana izvozvo. Wozoya kwandiri neoriginal kuti sekuru takadai. Kana neni chaipa chezvangu ndikutorwadziwa. Asi tinoona kunoita chi svimbo nedoro. Sura ipone kaviri murutsva. Mashoko anda ataura neunyoro. Chakatemba ndo chakatanga. Madhirivharenzi aigope kusenda aye asumuka. Ndizvo nai. Ndikataura akawanda ndoita ukasha. So muzuva ranhasi asati andimi zvakawanda vazukuru vangu. Ndoda kuti tebeta redu apa izvonova ndikati varidzirwe. Ndoda kuti mumbochirika. Ndichakusiyirai pano ndoti nguva yacho inenge yati fambei. Ndinokubatsirai nguva iripo nai. Tichaisa maoko edu katatu kusunungura dare. Ngatiise maoko kwa. Katatu zvekare. Katatu zvekare. Ndasiya muropa renyu aya ngave ari majekiseni nai acharamba chaporesa uyo neuyo anotambudzika. Kutaura kwangu popota kwangu kuri pamushonga kuri pakurapa ndizvo nai. Vai vane vachinzi tanetseka taita sei. Kune vakabva ndokumakaha uyai rutsaro baru akaenda nezuro asi mambomufonera nhasi
Iwe ndongo naye kai. Ata ari sei. Achi kufa baraka pamushonga ana bvera arusa futi. Anganengo kare basi achirusa ropa. Kurapa masuku temba. Achingorutsa ropa. Ndakasvika shuwa nezuro ndakanaka bara chigaba so. Angoenda ndaida ndimone ndondi apa. Ndizvo nai. Kwamuri kune vamwe andaiona vakatembewa. Izvo ndikona usonyo unongori kupenya penya. Kune vamwe vakatembewa nhasi. Vakabatirana. Ari kupi? Ndeupi muwere wacho? Ari magumbeza? Chii chiri kuitika? Ambola idona? Sumukai naye muende kuseri pabhenji uko. Ndiri umwe murume wandaona murefu refu abva ku-UK. Famba enda kubhenji uko. Ndiwe Morgan. Usaya Thomas. Usaya wena pamakamera enda kuseri uko. Enda kuseri ungara pabhenji uko. Kupona kwako kwapera. Azvona mira zvakanaka. Kwakadi ku-UK. Izvozvo. Enda hakuseri usapinda munomberi kwamakamera. Apo chii? Ari kupi? Enda naye kubhenji kuseri. Tiri pakurapa naye. Chia. Ukundoreketa. Aiwa kwati asati achinja ka hausitara chinhu. Asati achinja asizvanani pabvatauya pano. Icho chaari kupora. Kana asira haasi paonekwe kuti achaitirwa sei. Ngaende pabhenji. Achinja usati achinja yasina. Enda naye pabhenji, enda naye pabhenji. Enda kuseri kubhenji. Enda naye kuseri kubhenji. Ari kupi? Ari kuzarirwa? Ari kupi? Ngave pano doni? Hanzi ngave kuno kutondizurira. Ndati inini handipopote nepakamwa. Ndopopota nekuda sei? Nekurapa. Chii chinoitika? Ipapa unozarirwa kapa? Ndokupa 30 minutes. Uyu ngaende kunotanga airport treatment uyu. Enda naye kuseri. After 30 minutes ndatanga munhu zarizva apapi. Waya nokupenga waya. Enda kuseri pabhenji. Ari kupi? Enda naye kuseri. Up. Va 92. Pari kuita sei? Pari kupisa. Ndirakupa 25 minutes andika. Ande kuseri pabhenji. Asfambi. Enda kuseri. Right vakazowandisa ka. Chimbomira ndimumhanya nevavandataura. Ndifunga vanenge vatrained ka. Ivava vakapamuka munozoenda. Akapiwa nezuro murume wake. Aidiona murume andana kamira. Ndine musana unondibata kana ari makusena ndikufamba unobata zvasine makumbo. Enda kuseri. Ari seko jina rumwe. Uharamwe usunyiwa. Enda kuseri trawapezana nemukomana agarapo. Sumuka. Yes. Yes. Ausona dane. Bari. Ufunga zakwanza mshemshe. Unopenga. Ndwari. Asata anyatsotwasanuka bese. Ausona mshemshe funga zako. Wewe ndio kumakawa. Enda naye kubhenji kuseri. Vanisana kuti ende kubhenji ka. Munondimirira ndiri kuya ikoko. Uyu ngawe apo. Munobva kupima. Kumakawa. Uyu mwana wako. Murume wako ari kupi? Uyu akazvarwa achitaura. Hanzi akazvarwa achitaura.
Hai. Muzukuru unopindura zvanenge uchibvunza nasekuru. Musamhanye. Ndizvo mukutaura chinhu wani. Azvarwa achitaura. Asi ane mazuva mangani? 10 nanhasi. Asingaerezeki. Uyu murume wako. Kovamwa. Muri pane ava? Avapo vakasiyana. Makasiyana. Iwe. Swedera ubate mapoa. Unonzani? Panashi. All right. Nezuro makanaye pabhenji andi? Ngaende futi pabhenji. Asi kana hawi ndoda mai wako iyo. Ndrovada pano. Ndeyustina nini? Ane pabhenji. Apa mapa kupi? Makaya pindira kai. Amuna umedza goridhe rekumakao. Buranana. Chichanetsa. Maida sei? Unomonya. Usiku zasu. Ukunoenda sei kuzasu? Ande pabhenji ndokupesera. Waka. Kochimwe chimwe chiri nguva yacho. Iyo une uyo. Chii chanetsa. Maziso. Ora enda futi kubhenji. Ndokupesera. Makaya iyo. Muchaenda kunoudza kuti ande munoona zviruku. Ande munonzwa kune murume aruku. Handizvo. Ndatenda wazukura. So ndadati wamana muchichirika. Muchipanana ndonaika. Robert. Tateguru. Unechakuwedzera nechekutsinzira muzuva ranhasi. Zuva ra22. Chikumi nai. Tiri pano pa7 Anderson Meborine. Yanga igaro ziva tipopota tichitaura nezuro nevanhu vakunzi vakuzvitira nasekuru tasvo. Ndambotaura ndikatsipikidza ndikadaiwa. Machina nemasoja nevakomana vandatuma mumasango. Nhasi ndaona chiperepere kamba kusangana neanosano. Nai. Varinzwa ndataura here. Chiperepere kamba kusangana neanodemo musango. America nori rimwe shoko. Ndakangowedzera sekuru hongu muri muno muZimbabwe. Vazukuru venyu vaigara vachibvunza kuti sekuru tasvu vanongobata varoyi here nekuparadzwa urombwa. Sekuru tasvu vanorapa here. Saka kuburikidza nekubvunza kwevazukuru, takatangazve chimwe chirongwa chekuti kana paine vazukuru kunyanya iye vanenge vachiti ndaane chirwere chakatanga 1992, ndaane chirwere chakatanga 2016, kana vakasununguka tochiisa pakamera achirapwa kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Wozoitawo uchapupu ugopindura mubvunzo yevanobvunza iye kuti sekuru vanorapa here kana kuti vanongobata zvikwambo. Izvi zvekupindura nemuromo sekuru hatigoni. Ipapo wabaya chamushema. Hatigoni kupopora nei. Saka kunesaenda kusati ndichataura nawo kana pane vada kubuda vachitaura ndiya kuti chakuzvirwere chakatanga nguva yakati. Chokupa mwaka nenguva ndokuchipedza. Ndizonai. Chisiti chakuberekwa nacho aiwa. Asi chaona wafamba pasi pezuva. Tatalapa. Ndati Tasu. One. Tasu. One. Tasu. 7 Anderson. Meborine. 7 Anderson. Meborine. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Chero mazvinzani. Ndatenda zukuru. Aiwa, tinotenda mataura. Tinoone kupeta mazve zvamataura zvese nyamasvisva. Aiwa, taanzwa vapwerenyu tatakateerera takateya nzeve. Kune avo vose vanga vakateerera pane mashoko anga achitaura natateguru. Kuti aiwa, chipo chavainacho icho chino chiri kuteerwa nevapwere vaye. Manzwa vachisimudza vamwe nemazita vachiti nhingi, enda unobatsirikana padambudziko rako nhingi. Asi vapwere vaye havazogona kakudaro, vanogona chete chipo chekukubirai. Vakakubirai hamuchakwanisa kupedzerwa matambudziko ayo. Ndatenda nyamasvisva. Aiwa.
Bana sina kusuta ere. Ayo, kwa muda ngapi? For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.